Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka tikakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini hangu mukoma pari zvino ndinotongowandawo zvangu nechechi because ndinotya kuti once ndikagara ndabuda muchechi zvinhu izvo zvandakasiyirwa naamainini vangu munin'ina waamai vangu zvinhu izvozvo zvinokwanisa kuzondipandukira. Yes, zvinhu izvi zvakatopanduka already, but zvakapanduka zviriko kusango ikoko uko kwandakazoenda ndikanozvisiya mushure mekunge zvinhu izvi zvatanga kundiratidza zviratidzo zvekuti zvainge zvava kuda ropa. Well, what happened to me mukoma ndezvekuti ivo amainini vangu ava havana kana kumbogara vakaita mwana, so she was married. Inini ndichinzwa nyaya yacho zvinonzi ivo hanzi vakaroorwa apo pavainge vachitori mwana mudiki chaiye, vakaita zviya zvekurodzwa zviya zvaitwa nevanhu vekudhara. Mainini vangu ava vakarodzwa apo pavainge vaine 12 years ndokubva vazoenda vakanogara nemurume wavo. Murume wavo uyu munhu ainge aine mari mukomanashi, mumhuri macho vanhu vacho vane mari dzavo, saka zvadaro mainini kusazoziva kuti ivo vakazobvumirana here nemurume wavo kuti ivo vange vachizoshandiswa nemurume wacho, because ivo bamunini vakasvika pakufa vasitorina mwana, but havana kana kumbogara vakahurira amainini. Kunyange pandainge ndichigara navo, never even one day pandakamboona bamunini vachiita like munhu anohurira mainini. Vanhu vekutongoti vaitongozviraramira a lifestyle yavo varivo vega, but semwana wekuti ndakangokurawo ndichirirwa nevanhu vane mari dzavo. Dzimwe nguva ndaiti like tikapinda mutown, if I want something, kana ndikati kuna bamunini, bamunini ndikuda chakati, bamunini vainge vasingaburitsi mari muhomwe mavo or muwallet mavo. Bamunini mukoma vaisarudza kuti tinge tichidzokera kumba. Taidzokera kumba tonotora mari, then tobva tazodzokera tonotora chinhu icho chandinenge ndachemera kuti ndo chandiri kuda. Vainge vasingambokurambidzi kana kuita sei. I still remember there was this other day tainge tiri paEast Gate, saka ndakabva ndapfuura nepamwe painge pachinhuhwirira pakarestaurant pachitengeswa mafresh chips. Ndakabva ndati ndikuda mafresh chips. Bamunini vakasarudza kuti ivo vange vachiudza inini naamainini kuti tisare takavamirira ipapo paEast Gate, ndokubva vadzokera kumba vakabva vanotora mari. But on that same day mukomanashi, wallet yabamunini yainge yakaita kuzvimba kudai, kuita kufuta nemari, because ivo bamunini zvavaiwanzokuita ndezvekuti when he will be driving vaibva vangoisa wallet yavo just in the car somewhere, zvokutoti vaitoiona kutoti wallet iyi yakazara nemari. But bamunini vangu vainge vasingaburitsiri munhu mari, vaitoti kana vakakumbirwa mari nemunhu just out of nowhere, it's either vaitodhiraivha voenda kumba kwefriend yavo vonokumbira mari vozouya vachipa munhu uya uyo anenge avakumbira mari. Even vashandi avo vakakura vachitishandira vainge vasina date rere zvaizvokunzi munhu unopiwa mari yako musi wa1 kana kuti musi wa2 kana kuti musi wa31. Mamaid nemagardeners avo ainge achitishandira at that time pandaigara namainini nabamunini vaingokaruka vatongopiwa mari yavo, like waikwanisa kuti nhasi uchinzwa musikana webasa achiti ndatambira, the following week aibva apiwa mari obva anzi mari iyi yandiri kukupa ndeye next month. Zvezvo zvekuti munhu asambofa akaziva kuti zuva rake raanotambira chairo chairo nderipi. Saka mari dzose idzi dzavainge vachipa vashandi vavo, ivo vaitosarudza kuenda kunokwereta, then vakakwereta vobva vazobhadhara munhu uya. But mari kunyange yaigara irimo mumba, mari tatakatoudzwa kuti panapa kunyange ukawana mari yaunenge wangokaruka wanhonga, pano apa nhonge wemari unongoisiya iripo. Saka nekukurawo mukomanashi ndakazoona kuti dzimwe nguva ndaikwanisa kungoti kana ndikangobuda so makuseni ndobva zvaiwanzokuitika pandinenge ndabuda muspare bedroom rangu
kupinda mupassage so that ndikwanise kuenda kutoilet. Mukomana ndaibva ndasangana negonzo. Gonzo iri rainge risingatyi munhu, risingatizi rakaita sei, but gonzo iri manje zvaraita raingoita kunge riri kurwara, kuita kunge risiri okay. Munoona zviya zvinoita huku kana ikanaiwa nemvura zvekuti inobva yangoita very weak zvekuti unotoinzwira tsitsi. Gonzo iri ndo zvaraita mukoma, araitiza araita sei, raizoti paya paunenge wanotsvaka kana chinhu chekuti unge uchizorirovesa naro, then gonzo riya ndopawaibva wazoona kuti paunozodzoka rinenge risisipo. Dzimwe nguva taitomboti inini neumwe musikana uyo ainge achishandira mainini vangu ndaimuti iwe uchisara wakamira apapa ndinotsvaka chinhu chekuti tinge tichirirova gonzo iri, then iye ndaizoti ndadzoka paya aibva angoti iwe musoro wangu wangotanga kutema. Ndikadzokera mumba ndichida kutsvaka mapiritsi. Pandazodzoka ndabva ndaona kuti gonzo iri panga pasisina. Always mukoma taizotogumisidzira tava kutukana because aitongozongondipa kamwe kasili excuse kekuti ndazongonzwa kuda kuenda kutoilet kana kuti what happened, then gonzo riya tobva tatoshaya kuti gonzo iri raenda kupi. Ende gonzo iri pandaingoriona ndepekuti ivo bamunini namainini vanenge vabuda, vaiva nedzimwe nguva dzekungoti vaingobuda vasina kana kumbokuonekai kana kumboita sei. Then there was this other day mukomanashi inini ndakakura ndisingatyi hove, nanhasi uno hove handitomborina kana kudzijaira because handina kukura ndichidya hove because pamba pavo painge pasingabvumidzwi kudya hove or anything that lives in the water. Saka pane pamwe pandakabuda neumwe maid, saka maid uyu takati taenda kubuchari ndokubva ati iye ainge achida hove, saka takabva tatenga hove. Akabva ati hove iyi ngatiibike in secret ivo vasingazvizivi because iye aiti it was the favorite. Saka semunhu wekuti ndainge ndisina kana kumbogara ndakadya hove muupenyu hwangu, ndakabva ndafunga kuti this was a good idea. Well, mukomanashi takati tatenga hove iyaya, takazoti tichisvika mumba munoona kudhara zvavaita, vaiti kana ukatenga nyama mubuchari vaitora rimwe bepa rainge rakaita kunge makavha aya anokaviswa mabhuku ebrown vobva varepa nyama yako. Saka tainge tiine mapepa edu maviri, rimwe bepa rainge riri rebeef, then rimwe bepa ndo rainge riine hove. Inini ndindainge ndakabata hove iyoyo mukomanashi. Takati tichinopinda mukitchen, then maid uya akabva ati kwandiri, iwe ko bepa warisa kupi? Saka ndo pandakabva ndazototarisa mumaoko angu ndikabva ndaona kuti mumaoko mangu mainge musina chinhu. Hameno kuti hove iyi takaidonhedzera pai, takazoti zvino tava kubuda manje tava kuda kutsvaka kuti bepa iroro rainge riine hove tainge taridonhedzera pai. Ndo patakabva tadhumana nabamunini vachitobvawo kubasa kwavainge vachibva, ende vakabva vangomisa motikari yavo vakabva vati get in the car, where are you going? Hamuzoti kunze kwava kutoda kutonovira. He then started complaining about me not listening, yet he was doing a lot of favors for me. Anyway mukoma takabva tazongodzokera kumba, but that incident ndo zvimwe zvezvinhu zvekuti ndakatanga kususpecta kuti bamunini namainini vangu vanhu vekuti vainge vakabata. Zvadaro mukomanashi on that same night ndakabva ndazongokaruka ndaona imwe nyoka. Mubhedha wangu wainge uri very close to the wall, then on the other side there was a window, but ndaikwanisa kutoti kana ndakarara pamubhedha then I could actually look outside ndikavhura curtain. Saka zvakaitika mukoma ndezvekuti ndainge ndiri mudining ndokubva ndangotanga kungofila very lazy, ndikati let me go and chill muspare bedroom muyamwe. Ndakati ndichinopinda muspare bedroom mukoma ndabva ndaona kuti mukona, in that corner where the bed met the wall, ndakabva ndatoona nyoka yakadongorera, so ndakangoona musoro wayo. Saka ndakabva ndatanga kuridza mhere ndichiti nyoka. At the same time ndainge ndichitozvuwa mubhedha ndichitira kuti vana bamunini by the time yavanozouya vakwanise kuona kuti nyoka yacho inenge yaenda kupi. But to my surprise mukoma ndakadanidzira ndikati nyoka ndikascreama. Apa ndainge ndisingadi
kubvamo murumu imomo ndichitira kuti nyoka yacho ndinge ndichiiona, but havana kana kumbogara vauya ivo bamunini. Ndakazoti ndaenda kudining ndichimhanya, ndo pandakabva ndaona bamunini namainini vasimo mumba. Then ndakabvunza maid kuti ko hausi kundinzwa here kuti ndati nyoka? Akabva ati nguvai wadanidzira nguvai? Ndikati izvezvizvi ndadanidzira mhani izvezvizvi, muspare bedroom mangu umo mune nyoka. So we then returned back to my spare bedroom, ndokubva tatanga kudongorera, but tainge tava kudongorera manje takamira padoor, but iye akabva atoseka because ndainge ndamuudza kuti ndainge ndashifta mubhedha ndikausiya uri panzvimbo pekuti nyange uri padoor waitoona everything that was happening in the corner. Mukomanashe mishonga iriko. Takati tadzokera kuspare bedroom kwangu, iye akandiseka because my bed was just in that corner. Mapillows ainge akatogadzirwa zvakanaka zvokuti ainge akatozendama nemadziro. The bed was nicely made, but I had actually pulled the blanket pandakatanga kuona musoro wenyoka. That is what I saw. Saka pandakaona zvose izvi, then ivo bamunini namainini pavakazodzoka, vakadzoka mukomanashi vakanyorova. What I saw was bvudzi raamainini vangu rainge rakanyorova, zvirakidza kuti kwavainge vaenda vaita sekunge vanhu vakaenda vakanobhabhatidziwa or what was going on. Ndakabva ndamirira kusvika maid aenda kukitchen. Maid paakaenda kukitchen ndo pandakabva ndati kuna amainini, inini mama, mangwana makuseni ndiri kudzokera hangu kumba. Vakabva vati why do you want to return back home? Because mainini vaindida sezvo vasina kana kumbogara vakaita mwana. Ndikabva ndati mama, zvinhu zvandogara ndichisangana nazvo panapa it is not normal. Ndakabva ndati kunyange mari makatititisa nonga mari pano, but sometimes inini ndinoti kana ndikabuda murumu mangu ndinoona gonzo, ndinoona mari, ende mari iyoyo inozongonongewa, yet imi munenge musipo. Pano ndinenge ndingori namaid, gardener haapinde muno mumba, saka mari yacho inonongwa nani. Then ivo vakabva vati it is fine, we will talk about it tomorrow. Musi wacho iwoyo ndipo pakabva pazodzingwa maid uya ndokubva vatouya zvavo neumwe musikana webasa, ende ivo zvavaingoita vaingoenda vongonononga zvavo munhu mustreet, munhu anenge asina kana idea and anenge ari very desperate. Mukomanashi vakabva vazotanga kutaura neni manje, vakangobuda neni panze ndokubva vazotenderera neni kuseri kwemba. Takati tatenderera kuseri kwemba ndokubva vanditi apa panei? Ndikabva ndati mugodhi zvemugodhi watinoshandisa ndo wataishandisa kana tichidiridza mibhedha yemuriwo. Vakabva vati mukati memugodhi umu ndo mune gonzo, ndo munobuda gonzo riya ndo rinopota richitipa mari. Saka vakati vachitaura kudaro mukoma vakabva vangotaura mamwe mazwi ekuti handina kana kumbogara ndama-understand. Mumugodhi memuya mukoma ndakabva ndaona chimwe chitini, so chakabva chatanga kungokwira chichiuya mudenga ndokubva ivo vazochigama, ndokubva vazochitora bamunini ndokubva vachiisa pasaiti. Ndakabva ndaona kuti mukati mechitini imomo mainge muine ruva regreen. Vakabva varitora vakariisa pasi vakati apa ndo pari kubva mari yedu. Saka ruva iri rinofanira kugara riri panzvimbo pekuti rinenge richingowana mvura, richingonwa mvura 24/7. Vakati kana kuri kunzi mugodhi uyu kana ukagara wapwa nguva iya yekuti kunenge kusina mvura, vakabva vati ivo vanouya vachikanda huku, ende vakabva vati vakatombouya vakakanda mbudzi imomo mumugodhi imomo, nekuti kwainge kwatora nguva yakati rebei mugodhi uyu wakapwa usina kana mvura. Saka vakabva vandiudza kuti mari yavo ndipo painobva ipapo, ende ivo amainini vachizosvika pakunditora vainge vachida kuti ivo kana kuri kunzi vakazosvika pakuparara inini ndinge ndichizotora zvinhu izvi. Vakabva vati usiku ihwoyo taifanira kuti tinge tichizodzoka pamugodhi iwoyo. Ndakazoti inini ndaenda kuspare bedroom kwangu, ndainge ndatobatwa nehope. Ndo pandakabva ndazongopepuka mukoma, ndakapepuka ndikaona bamunini namainini vangu vakamira pamusoro pemubhedha wangu. Ndakavhunduka ndikati ko muri kuitei? Vakabva vati nguva yakwana titevere. Mukomanashi bamunini vainge vari pamberi, inini ndiri kumashure kwa
bamunini vainge vari pamberi, amainini vainge vari kumashure, then inini ndiri kumashure. But the feeling was like painge paine umwe munhu ainge achifamba ari kumashure kwedu. Takazoti tasvika pamugoti paya mukomanashi, ndo pandakabva ndazonzwa bamunini vava kutaura. Bamunini vakataura nechimwe chirudzi chandisina kukwanisa kunzwisisa kuti chainge chiri chirudzi chipi. Then mumugoti muya makabva mazobuda umwe mukadzi nemurume, ndokubva vagara pasaiti, ndokubva vatanga kutaura manje nabamunini namainini. But vachitaura vanhu vaya vainge vachinongedzera kwandiri. Ndakazoti ndavatarisisa vanhu vaya mukoma, ndakabva ndaona kuti vanhu ava vainge vasina mamwe mabody parts, zvichireva kuti ivo mainini nabamunini vainge vakachekeresa vanhu ava. Zvadaro mukomanashi, mukuzonokura ndakangoramba ndichingodzidziswa like miko dzacho idzodzo dzavengi vachiti ndo miko nemirayiro yemishonga yavo yavakabata. But ivo havana kundiudza kuti vachizosvika pakubata zvinhu izvi vakaurayisa vanhu here kana kuti what was going on. Then bamunini ndo vakazotanga kushayika. Bamunini vakangoita accident mukoma vachienda kumasvingo, motikari yavo yakangobuda murodhi, ndokubva bamunini vatongonorova moti vakabva vashayika. Ende bamunini vakati vachishayika, maininiwo havana kana kumbotora nguva, mainini ndokubva varwara vakabva vatongoshayika. Ivo mainini vachizonofa, zvikabva zvanzi imba ngaitengeswe, imba ngaitengeswe, because ndainge ndisati ndasvika 18 years. But hama dzikwabamunini dzakabva dzazongoti mwana uyu kana ari iye akasirwa imba, iye ndiye achazoziva kuti imba yacho oita sei nayo. Mukomanashi, ndaingoti kana ndikasvika pamba apa ndaibva ndatanga kutopenga. Ndakatanga kurasika njere mukoma from the age of 15, ndikazoita right pandainge ndava just after 16 years, ndo pandakazoita right mushure mekunge mama vazoenda neni kune imwe chechi, ndikazonamatirwa kuchechi ikoko, ndo pandakabva ndazoita right. But still zvinhu zvose izvo zvainge zvichindipengesa amai vangu handina kana kumbogara ndakavaudza. Then murume uya nemukadzi uya ndo pavakazouya kwandiri manje, vakabva vati ivo vainge vaita mistake nekundipengesa. Vakabva vati ivo kundipengesa kwavainge vakaita, vainge vachida kuti ndinge ndichizodzoka kuzogara pamba ipapo. Mukomanashi, I ran away from home, ndikabva ndauya ndikabva ndatanga kugara pamba ipapo ndiri ndega. That full house mukoma ndaigarapo ndiri ndoga. Ndichitanga kusvikapo mukomanashi, painge pava nemamwe mazisora zvokuti paita kunge pasango, because this house no one had stayed in that house for more than a year, almost a year and 7 to 8 months pasingagare vanhu. So you can imagine kuti tsvina yainge iripo yainge yakaita sei. But mukomanashi, when I ran away from home, ndakangorara mudining koma, because pamba apa nanhasi furniture iyo yakasiiwa nabamunini namainini, nanhasi furniture iyoyo ichikori mumba. Saka ndakati ndasvika usiku hwakazoti wasvika, ndokubva ndarara zvangu pasofa. I was not even afraid, because zvinhu zvacho zvinongoti kana zvikakubata so kana ukango accepta kuti izvi ndo zvinhu zvandakasiyirwa, unenge wavakutongoona like zvinhu zviri normal, as in like mwana wako tingati ungaswera uchitya here mwana wako. Ndo zvinhu zvinoitika pazvikwambo, haungatyi mwana wako because iye kuti ararame ndiwe. Well, what I did on that night, ndakarara. Then mangwana ashuma kuseni ndakazoti ndamuka, ndakabva ndaona kuti imba yose yainge yakakliniwa, yakakorobhewa, everything was just in perfect order. Then panze ndakazoti ndabuda panze, ndikatoona kutoti painge patova nemunhu akatobhemba huswa, then maruva akagadziriswa. Everything was just working out. Mukoma ndakagarapo pamba ipapo kuzosvika ndichizotoroorwa ndigerepo pamba ipapo as an independent young woman. Vabereki vangu vakaita imwe stress vachiziva kuti ndainge ndava kugara ndoga, ende pamba apa paiti kana pakauya munhu anenge auyapo aisakwanisa kugara, munhu aibva angotanga kungorwara. Ende inini kuvabereki vangu ndaingoudza vabereki vangu kuti ndiri kugara nemafriends angu. Well, ndakazoroorwa when I was 18 years. Ndakati ndaroorwa mukomanashi, ndo pandakatanga kuexperience maproblems. Uya murume umwe uya aigara mumukoti akabva atanga kuuya kwandiri achiti, ko iwewe wazoroorwa sei, because wanga uchifanira kuti unge uchizoita mukadzi wangu. Saka uyawo mukadzi akabva azoti kwandiri,
ingawani zvaunozizi. Saka mukadzi uya akabva ati neniwo waifanira kuti unge uchizonditsvakirawo murume wekuti ange achizova murume wangu. Ende mukadzi iyeye ainge atondiudza munhu waainge achida kuti ange achizova murume wake pakati pehanzvadzi dzangu. Ndikabva ndati handiti unomuziva, endaka unomutora umuite murume wako. Saka mukomana at that time ndainge ndigere nemurume wangu pamba apa. Takazotanga kuexperience maproblems kuzosvika murume wangu achizorwara. Akarwara too bad mukomana akati arwara neniwo ndikabva ndatanga kurwara. Saka mukuzonobatsirwa manje tichibatsirwawo kumachurches ndopa zvakabva zvazotanga kubuda kuti mainini vangu vainge vaine zvinhu izvo zvavainge vakabata. Mukomana inini ndakaramba even though ndichiziva kuti ndo zvainge zvakabatwa namainini vangu, because zvinhu zvacho panguva iyoyo zvaiti kana tikasvika panzvimbo pekuti tinenge tichibatsirwa zvaibva zvatanga kutochema zvichitaura neni, ende ndaibva ndazvinzwira tsitsi ndobva ndanyepa. Ende ndaizoti kana ndikanyepa zvobva zvatanga kufara, zvobva zvatondipa mamwe mablessings. But mukoma the day randakazongodecide kuti enough was enough, ndakatongotora zvinhu zviya ndakangodana ruva riya because kana ari masikati ruva iri rinobuda vasiri vanhu vaviri, rinobuda riri ruva. Ndakaridana ndokubva ndaritora, ndikabva ndadana negonzoriya. Ndakati ndadana gonzoriya ndikabva ndangoriisa mune chimwe chibhegi. Ndakangoisa muchibhegi muya ndokubva ndapinda mumotikari ndikabva ndangoenda musango ndikabva ndanosiya zvinhu zviya. Ndakati ndichibvapo ipapo mukoma ndakatanga kunamata, ndichinamata zvinhu zviya zvakabva zvashaya simba rekuti zvinge zvichinditevera. From that day mukoma ndinotongochengetedzwawo neminamato, because zvinhu izvi ndinozvizivira kuti izvo mapandukiro azvakaita nemakore ose awo azvararama zvisingakwanisi kunwa ropa kana kunwa mvura, apo izvo zvakanzi zvinhu izvi zvinofanira kugara panzvimbo yekuti zvinenge zvichingonwa mvura 24 hours. Ende zvinhu zvekuti kana paya pandinenge ndichinzwa nhungo dzekunamata ndinobva ndatanga kunamata ndichiziva kuti hondo dzandakazvisimudzira ihondo dzakaita sei, but inini I will never go back to where I was. Upenyu hwekurarama uchibata mishonga hausi upenyu hwekuti hunonakidza. My story mukoma inokwanisa kutoita a movie, because story yangu yakakurisisa, especially pazvinhu zvandakasangana nazvo at that time pandainge ndava kugara ndega. And this was like a 10-roomed house mukoma, ndichigara ndiri ndega, a teenager staying all alone. Nazvo zvikwambo izvozvo zvakasiwa nabamunini namainini vangu. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazva vedu we, please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo yo mucomment section. Zvinotyisa, hanzi ndaigara nazvo zvikwambo izvi ndiri ndega mu 10-roomed house. Hey.